Hi guys, welcome to Mfamba Nyore TV. Muri seko mativi ese nyikata dzoka nedzimwe nayo dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Seh Calaz achinyomba panga nai anyora kuti iye andina basa kuti ndiani ari right between the two, but I stand with Tinashe, the man of the moment. Ari kudedzera kuti Tinashe aka create mabasa kuti vanhu vashande muZimbabwe. Ari kudedzera kuti Panganai ndewe feki, anyora kuti Panganai anoita zvinhu zvefeki zvega zvega, anyora kuti iye zvandongoziva ndezvekuti Java ndewe feki, pazvese fake prophet, fake church, fake marriage, fake lifestyle, fake views, fake name, fake followers, fake friends. Chisiri fake ndeche kutenderera ku Cape Town neku Dubai. Andizi guys kuti munoti kuti asi ndozvatarwa nani na Seh Calaz adezera kuti inini mbanditi ndinomira na Tinashe mutarisi, because ano create chi mabasa kuti kuti my youth aita se apinde mabasa aya kuti pangana anongosikira achitaura nhema dzega dzega, achiprofita nhema, achiprofita nechishona, achiita matags aitishona. Andizi guys munoti kuti asi ndozvatarwa na Seh Calaz adedzera kuti inini ndinomira na mutarisi, nyango zvikaita sei mutarisi aite zvinhu zvefeki, kwete iwewe Panganai. Izvaitika mushure mekunge Panganai zviri kunzi Panganai akafonera mutarisi, ndezvo achitaurwa na mutarisi achiti akandifonera aina mudiwa hudhu vachida kundiitisa, manje inini handibvumi kuitiswa, varida kundipusisa. Saka vanga vachidedzera kuti inini ndinofanira kuita zvakati zvakati, ivo ndiite zvavanoda. Vaidedzera kuti vatumwa negovernment, vachidedzera kuti vatumwa nezanupf, vaidedzera kuti vatumwa naed. Saka ndozvarambwa na Tinashe mutarisi. Tinashe mutarisi adedzera kuti ndichakutsika tsika mufana iwe kwautambira kunonyudza. Saka ndozvaitorwa na Seh Calaz achimira na Tinashe mutarisi. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.